Ini ndakaona kurapa kunoita zvokudya zvinorimwa pasina mishonga nemafertilizer muupenyu hwangu, kunyange neupenyu hwevamwe vanhu. Ndaisafunga kuti paizove neshanduko yeutano hwangu nekurwara nechirwere chekuzarirwa chandaiva nacho. Kusvikira rimwe zuva, chiremba akauya kwandiri apo ndaive ndakarara muchipatara ndichinetseka nekufema. Akanditi, Florence, izvo hazvifaniri kugara zvakadai. Dai wakwanisa kuongorora zvaunodya. Idya zvokudya zvinorimwa pasina mafertilizer. Idya zvinana sadza rerukweza, sadza remhunga, mutakura wenyemba, mutsine, uyo waunogona kudya semuriwo kana kunwa setii. Unogonawo kuisa mauyu muporiji kana kunwa sekofi. Zvaaireva chiremba ndezvekuti ndirege zvachose kudya zvine mafuta zvandakange ndajaira, asi ndidye zvokudya zvinovaka utano. Zvaisava nyore, asi ndakaedza kuti ndidye sezvandakakurudzirwa nachiremba. Ndikatoona kuti inga urwere hwangu huya hwakatanga kuderera zvechokwadi. Kutaura kuno, handichatozivi pandakapedzisira kuzarirwa neasma. Ndinonzwa sendakatopora zvachose. Mubasa rangu ndinoshanda nemadzimai, vazhinji vacho vane utachiona hweHIV, vane utano hwavanofanira kungwarira zvakanyanya. Pavakaona kushanduka kweutano hwangu, vakashamisika, vakada kuziva kuti chii chandakaita chakaunza kuponeswa kwangu. Ndakavaudza zvese, ndikavakurudzira kuti vadyewo zvokudya zvinorimwa zvakanaka pasina mishonga nemafertilizer. Ende mushure mechinguva, vazhinji vavo vakatanga kuona utano hwavo hwasimukirawo. Vakange vasisarware sekare. Izvo zvakangoratidza kuti zvokudya zvedu zvechivanhu zvechinyakare zvinorapa. Nhasi vazhinji vavo, kana kutoti vese zvavo, vane utano hwakanaka uye vari kuramba vachidya zvokudya zvakanakira utano. Zvizhinji zvatave kudya zvinobva mubindu redu ratinorima, uye tese nemhuri dzedu tave kudya chikafu chechinyakare ichi. Ini pachangu nemadzimai aya andinoshanda nawo, tiri kukurudzira mhuri dzese dzemunharaunda kana nenyika yese kuti dai tadya zvokudya zvechinyakare nekuti zvinorapa. Isu tinahwo umbowo. Zvokudya izvi zvinotipa utano hwakanaka nemufaro mumhuri dzedu. Patiri kukurudzira shanduko iyi yekudya kwatinoita, tinenge tiri kutotaura nezvezvatakaona isu pachedu, tichipupura nezvakaitika kwatiri. Chikurusa ndechekuti tinorima zvizhinji zvatinodya isu pachedu. Tinoudza vagari vemunharaunda yedu kuti zvinorayirwa naana mai zvakarurama nekuti amai ndiwo mudzi wemhuri. Uye midzi yakasimba ndiyo inoburitsa gohwo kana michero yakanaka. Naizvozvo, kana amai vemba vakawana kuzvisimudzira, vanosimudzira mhuri yose, vanosimudzira dunhu rese, rudzi rwese kana nyika yese. Yava nguva yekuti tidzokere kune zvokudya zvedu zvechinyakare, uye tisiyane nezvokudya izvi zvakagadziriswa nemishonga nemafuta zvaakunyanyodiwa nezvizvarwa zvanhasi. Iyi ndiyo nyaya yangu, nyaya yedu, yakanyorwa naFlorence Gusha wekugweru.